munotsvakeiko mukati mezvishango vasikana? Mukati mezvimasendo zvakanaka kudai. Ndakapfeka tumatenisi. Handipani here tiwani ndichinda hangu kubasa. Ndakapfeka tumatenisi kugadheni kwandandiri. Saka ndangozvino. Iringe. Ndiye mucheno, ndiye muchato, ndiye. Muchato chaiwo. Ndingasaringe mucheno zera. Ukachata tanya. Iwe. Ya, iwe muchato ugochata munoti gokona kuzviwa. Ninge wambucha ukachatira kupi? Ukachatira Ukachatira kukoti. Wekukoti here? Ndo ungadoti muchato, wekukoti muchato here. Ndo $25 zviya. Ndo $25 wekukoti. But munhu wose kana achida unongoenda kochata. Unotongononoka usati wawana munhu wekukoti uya. Chako kutongotsvaka gauni $25 yako, ringi wodopfeka. Dzekukoti hadzinyanya kushamisira. It's okay. Yekukoti plus kwa hainyanyi kulasta kumazuva anaya. Kai 2-3 years nezvatofarana. Zvoita kunge macontracts. Kondebvu manje dziri kuramba dzichiwanda kaidzi. Asikana. Padzakakufita nenyaya yekuti uri mutsvuku. Uri kutema here iwe? Bvudzi rako iri? Wambobvunza mai vako kuti uri wepi? Wakambogara India here mai vako? Vanambogara kwavo. Uri kuno chaiko. Zimbabwe chaiko. Anya. Zvikutoshamisika zvekuti ndiwe watopfeka ring. Zvamboti zvandei $25 wakushamisika. Asi kwai zvakambotaurwa kuti kwai varume havadi vanhu vakadzikama. Varume havadi vanhu vakadzikama. It's okay. Ate tichingozvinetsa wedu nekudzikama asi varume havadi vanhu vadere vavo. Iwe mangwana kubasa ine gandinzi. Iwe kuningirike nazvo kuuya kuchikoro. Mozoti maholiday lessons ano vana vamuri kurovhesa vana Tanyaka. Iwe wakatora mwana kwabereki ukatogara naye munin'ina wako uchiedza. Izve zviri mwana ava ne2 days hasi kuuya kuchikoro. Maholiday lessons Katanya tinotokava zvokuti mwana panovhugwa zvikoro anogona kusatozombobata vamwe. Ndotokuudza uri kutomudzosera kumashure mwana yeye. Asi unzwa zvakanaka ngodai chiuya zvake. Noi. Mwiri yake iri kungodzinga-dzinga. Unoenda kuchipatara zvemunhu kana agwara iflu here. Kezvino zvikotonhora vana vanenge vachibatwa nemaflus, kukosora kudii. But unoona tongomutsvagira masiki akauya kuchikoro nevamwe neflu yake iyoyo. Ngoti asapomera vamwe. Kana haisi flu. Chii? Zvinhu zvacho zvakatooma. Unondivhundusa zvawaita nhombe here mwana? Kana. Wadii? Musanda. Kutongokuudza iwe nyasi zvinongorema. Chii? Amunoona hanzvadzi yangu iya ndinogara nayo iya. Kubata here inobata mwana. Bata chiedza? Akamurepa. Zvazvane 2 days mwana. Zvinhu zvacho ndotoshaura ndodii. Ndakamboti ndoenda kumapurisa. Ndosungisa zvemwana wamai vangu. Ndodiko. Ndakatoshaura kuti chiini chakatonetsa ndechekuti iye zveiuripa zvei hazvanzi yake. Ndakamboti mama kudai nauye hembe mupfekero wake. Saka ukamubatsira sei after zvaitika izvozvo? Handina kana help. Zvinezvo zvakaitika rini? Wati 2 days kuswera zuro. It's not too late. It's not too late. Mutora mwana. Kumapurisa mugona kuzoinda handiti. Ende kumapurisa mutofanirwa kuti muinde nyaya dzakadera hatifanira kuti tingodzichengeta. Asi chekutanga tora mwana woenda naye kuadult rape clinic. Wondoripota nyaya yako, wovaudza kuti mwana akabatwa chibharo handiti. Adult rape clinic iri kuparire Nyatwa muward C9. Kana wavaudza ivo votora mwana vomubatsira kuitira kuti kana pane zvigwere zvepabonde kuti vanyu vatokura kavaya pamwe pane zvavanenge vakamboitawo kunze uko vozopa mwana. Kana pane zvigwere zvepabonde zvinenge zvakasangana nemwana anorapiwa kuadult rape clinic handiti. Manje havazodiri tsamba yekuti kumapurisa. Aiwa zvekumapurisa munotozoita after. Izvi ndo zvakakosha nokuti zvinofanira kuti anofanira kuti abatsigwe within 72 hours. Ndo 3 days guys. 72 hours dzikadarika mwana achakwanisi kubatsirika zvigwere zvaanenge apomegwa. Saka mukambotanga kumanya-manya kuitira kuti zvigwere zvinenge zvakabatira mwana zvepabonde arapiwe. Zvemapurisa muzoona. Saka akakasika ichozviita izvezvi. Muchindiperekedza vedu vemunonyatsoziva nezvazvo. Ndokuperekedza kana uchida but havapo tombonetsi. Kungoenda nemwana wovaudza kuti mwana akabatwa chibharo. Vomubatsira 72 hours zisati dzatokwana. Nokuti dzikazodarika zvinozovaomera kuti vakwanise kubatsira mwana pazvigwere zvaanenge apiwa izvi. Mwana anozogona kuzosara nezvigwere. Saka ukakasika sezvezvi zvemapurisa unozozviona papaya.
nai mwana basigwa auye kuchikoro zvindisho ndodi ndotangira nepi ndoenda nepi wedu sorry ndachitotamba newe ndamboziva kuti ndozviri kuitika nditori nestress isingaiti so chindiperekedza izvi zvinotoita kuti unoenda naye chero izvezvi chero izvezvi izvezvi ndokwakatonaka 7 hours dzakwana tikambomira handiti alright ande next time usatombotla first thing because kumapurisa munogona kusvika mukadhilewa mozotoita zvemapurisa after mwana ikoko kwacho vanotobvuma kuti munozoadult rape clinic havaneni kuti kwai tsamba yemapurisa kana mwana angobatwa chibharo vanomubatsira kuti asaita nhumbu sezvezvi unofunga kuti munin'ina wako zvino akaita nhumbu yabhudhi vako zvofambiswa sei mwana iyeye munomudana muchiti saka vanobatsira mwana kuti nhumbu isatombobata handiti asaita nhumbu zvakaitika zvakatoitika asi ngazvichirega kuti zvisare zvine maeffects muupenyu hwemwana handiti then vachazomupa counseling ucharamba uchiita kuti adzokere kuko achikanselewa kuti pfungwa dzake dzidzokere panzvimbo asaramba achizvifunga asaramba zvichimustresa uchatoona kuti anotodzoka kuitira mwana ari right akapindiwa nemweya wenyu ndakamboti kuda zvipfeko zvemwana mukadzi ndikamboti kuda vachiva mwana zvipfeko zvake zvanopfeka kuti mabhamushoti anoda azvipa bhamushoti chei munhu umwe nomwe ane kodzero yekupfeka zvaanoda muno muzimbabwe hakuna munhu anorambidzwa kupfeka zvipfeko nokuti kwanzi unozonzi unobatwa chibharo chei munhu une kodzero yekupfeka hembe yaada hautendebwe kubatwa chibharo unoti wapfeka chimini zvawada kupfeka ndozvaunotendebwa kupfeka muno ndotoshaura kuti vakabatwa nehanzvadzi yangu tichiita vanyatsoitika so munhu varambira mukadzi kuti auye arepe apa ine kutomutora nichitiwo tigare zvakanaka sori hako handi tonomuudza achitopfeka tindi